Mhuri yeZimbabwe, amboona anonzi Chatunga wazovhura hombe. Amene zvaanotaura anozviwanepi kana kuti anotemba nei? Nokuti anouya ataura mashoko panapa, amene kuti anenge aida kunyomba Emmerson Dambudzo Mnangagwa here kana kuti sarapinda mashoko ataura. Ndopane kuti bva wasubscribe, wolike, kuti on the bell icon, tombochora maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti anouya panapa onyora achiti, "Let them say whatever they want to say, but from the bottom of my heart I love this man. Besides the fact that he was mentored by my father, he is a genius, he is a builder, he is a unifier and indeed a caring man with the best qualities that suit presidency." Ndo mashoko anoitagwa panapa na Chatunga Mugabe. Sezvamuziva, Chatunga Mugabe ndiye mwana waMugabe, asi tinoona kuti Chatunga uyu, aiwa, pese panoitika mafunctions, kunyange eZANU PF, nyange ichi, angokura ari munhu anga ari against, asingamboendi, asikanoatendi, asi ozouya panamba atora mashoko ekuti, aiwa, ndinoda mutungamiri wenyika Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Mhuri yeZimbabwe, chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aanotaura kuti, aiwa, I love him from the bottom of my heart. Chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau. Ipinai mucomment section medu, sangano, subscribe, like, tinoturn on the bell icon, tomocha mabhisi anokupa pano paZim News Live.